$1 sent home from the diaspora by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live life the EcoCash way. The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Ollah 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello guys, my name is DJ Ollah 7 Owen. We're Kwama Dondo, Mkwama Ollah for Genius Kids Show. And nasta wea ni chungo chirongo ya chinona kidza. Ino pa chirongo pano munu zato patroku paika zaka siyana siyana. Wana wano zipo zaka siyana siyana. Wamweku penda penda, wamweku imba, wamweku zukoro. You know, different disciplines. But nasa pana panda wea ni Mkwama wechi diki. Anonziye Clyde Tamuka Musonda. Ari panapa kutitawara shaka wanda bozi. Mkwama na uyu, Mkwama nanta shumi shamisa. Mkwama wechi diki chesu chesu. Mkwama wana mkwama mfungi zile mimi kuti Mkwama na uyu. Angaite zvano gonaizvo but mukomana uyu kuita kwaari kuita uko akakutora kuna baba vake vanoita zveboxing boxing chachanya kanda tsiva zvokutodaro chakutaiko vano train afuta take money you know anakura kwashi take money ndo vano train vavo but kumwana wavo akabva kuti no vaise futi fundise zveboxing izvi but mwana wacho akabva azoenda further haana kungogumira chete muboxing akabva atanga wo futi zvetaekwondo imi Kamara kadiki diki so badi zvikuru zvacho zvihombe hombe zvidhafudhafu ndikati mbonzo zvakamira sei yes kani tamuka uri bo here ma levels ari sei ari bo right iwe uri makore mangani iwe ndine makore 7 uri 7 years wow ende mu family menyu uri wechinambani 24 ndiwe number 4 ah kuenda kufanana baba boko kuti makafanana zvakaita dito wako so eh uenda kufanana so Magapana na did babu. So my sisters are going to support her, you know, taekwondo or guitar. Eh? Onu support her say. Vanu boss guitar taekwondo kai no dinya the fight ka. Sanu kaji vanu kaji kaji ti eh wakapenga roa. Tuzanu kaji ti. So what is the grade? Grade 2. Grade 2. Oh, what is the hobby? Good hope. Good hope, good hope. Chivhu. Oh, iku Chivhu. Wow. Guys, mukuona here guys. Not only Narare. Ku Chivhu kondoka zviri kuitika pa Good Hope. Saka Chivhu ya represented nasi. Last time we had you know Delish from Maswingo. And nasi tina Tamuka Clyde Musonda from Chivhu. Aka represent a team resident pa Chivhu. Apa pa Good Hope. Ayo waka tunaku zi tenda. So kuchikoro kwa kogumu. Wano desire taekwondo? Eh. Ticha wano desire taekwondo ndiyani? Dise mvuti. Se mvuti. Dwa ruta zi taekwondo. Wano rova ili? Iwo zi wanyo. Big shout out to you, Semu Buti. Thank you so much for teaching these youngsters, you know, taekwondo. Because I just want you to represent them. When it's when you get zaka siana siana. So, shamwa zakunda nani? Nyasha nana padun. Nyasha nana padun. Do my friends away.
Saka vanototamba kuti taikonde yoni wa. Vanogona. Wow, I want zvinzvino fire. So ndoti mbonzwa kuti kuma sisters akwa kwambodzitsere, akwadzitso iri taikondo ma sisters kumba. Aiwa. Konei. Kuti Uyo nungo chungo gata hata hata watuwa skana. Sati watuwa dise zetea kutu asiso budi. So that is just my face. Oh, asadaru. But ufana kwa zizi zati zika. Exactly. So kuchukoro yoyo favorite subject ya kwechi? English. English. Do favorite subject ya Oh, ko teacher English ndiani uchikoro? Teacher, I know this is English. What is that? Mempof. Oh, Mempof. Thank you so much. Nibuti kudzira vana vedu zvakanaka. Shout out to you, madam. So, ndoza kuti uchikoro kutamba kuti taekwondo, but imwe favorite sport yako isiri taekwondo ichi? Boxing. Boxing. Tiudze zvakawanda pamusoro peboxing. Wakazvitanga sei zveboxing? Zvidzidziswa nadhidhi wangu. Bozvaita zveboxing dhidhi wako. Iwe ndobva wati ndada kutozviitawo. Wakunyatsozvigona. So une magloves. Unokwana here? Magloves aya mazihombe kaya. Unokwana here aya? Unokwana? Une ako yechidiki? Aunoshandisa? Wakatengerwa kiti yakakwana? Alright. So wakamboita match here. Unyatsoti ndakuita match yeboxing. Aiwa. Hausati. But wakangotrenwa wakungoziya how to throw the chibakera, chichi the feast. Unyatsoona, eh? Dada chichi. Indarombori kuti ntraini wakambano wangu. Hey, andisati wakuzvigona kaya. Yeah, imbotira kana chibakira ndonogone. Eh? Boys, muri kuna mawana yawe. Chiropinda wakashaya kuti kupapa so yapa. But kana usiri chikoro unongochitei panguva yako yekutamba. Ndotamba nevangu. Mhm. Munofara kutamba chii? Pamwe kana ndo nofara zvima video games so. Eh. Unofara video game ripi racho? Tita Dance. Eh? Tintatins. Wondo wano farirero. Runa gizere. Inda wanduze chanonyo farra pa game roro. Dere kuita shekuru. Wondre ma fight yo. That's why bozi yoru mne fight yo. Nuto shona yo. Koma move unombo wana yere. Ane chikyo ni taekwondo ni jidaji. Unu farra ripi racho. Kataka mna unu farra kana ekta unu farira. Anita shi taekwondo. Okay. No one has day. All right. So Dr. Mbundu is a good taekwondo. You are going to Korea. Yeah, I'm going to go to Korea. Why are you Korea? Yay, guys. This is a genius. Wow. Mam Jesus is here in Korea. Mam Jesus is here. All right. So what can I say with the taekwondo? You did it. Mm-hmm. Wega. Kato waito dzidziswa. Dzidziswa. Mhm. Na sei chibvuti vere. Oh. Saka kumba udi ndokambo waudza here kuti ndanda kuti zvitaekwondo. Aiwa. Mhm. Ndakanzo ndoka chindudza zvanzoni ndakangonzo vakwa anzo vakakumbira mari transport kuti uende ku competition here ye taekwondo. Vainge wambo waudza here kuti ndara ndozvipa ground. Mhm. Yakozina. Sapaka kuti ndinoda mari yekuenda kunotamba taekwondo vakati chindidoko. Alright. Ova kupa mari yacho. Eh. Nice. So vanenge wakaita sei kuchitamba taekwondo? Ndine gore ndichitamba taekwondo. Oh, wakutoriya sezvo kuti zvakuita manje. Eh. Okay. So une belt ripi mutaekwondo? Ndine white belt. Mhm. Kune ma belt mangani? Gore. Kune white kwaji? Black. Mhm. Yellow. Green, blue. Ne blue. All right. So uchine white belt. So wakapedza unobvapinda mu black belt. Kaunopinda muchi? Unopinda yellow. Mu yellow. All right. But chii chinonyanyinakidza mu taekwondo? Kurwa. Kurwa. Mafight iyaya.
No, that's good. So I was stopping competition in Taekwondo. Wakambo pinda? Yeah. Wakapinda mangani? Tapinda. Katri. Katri. Eso waka winner, but three. Waka waka wakanzo sepa waka winner competition. Nakafara. Kuwana mama na didikumba ko wakacha sepa wakanzo oti Clyde da win. Wakafara. Wakafara zingai da. Waka kuitra jide dina mama. Waka. Waka ndi. Wana upa mari. Next time wano winaga. Uno vati dedi. Dahi. Amari. Why is it? Kala jina kumecho titi no wina chini. But imi miji. Ndi uzeti paru kubecho wa mari yapa. Ani chika. Tati kundika kwara mara. So isa iji. Isa imari. But auchiko kukwara ili pa fight zia zia. Eh. Auto mochiko kukwara. Asu kwa ziri zia. Eh. Oh. Admita si fake. So isu si mashu eri. Eh. Asa adichike kukwara. So favorite taekwondo kiki yako. Nde ipi. Dorio. Dua kata si yu. Chibu zikambo di demonstrate dari mbona. Ini kwa shukuta si. Waa. Simu za tuone. Ewe. Buzi shuku simu kaka ya wana. Okay. You can take a seat. Wow. Ndoi nonzi ndori yoi. Ya waro wabai. Wow. Buzi shuku simu kanda zona. Ro. Kuturu nura murume mkuru kane buzi wa. Alright. So kuti taekwondo sinorewe. Taekwondo sore wauti self-defense. Self-defense. Wow. The art of self-defense. I like that. So unozvifambisa sei kuti unoenda kuchikoro, then kunemwe nguva unongo chida kuti futi training ye taekwondo. Unozvifambisa sei, unobalansa sei zvinhu zvako? Ndobalansa. Kuchikoro unoenda nguva ino? Uchipedza nguva ino? Kusendi jipeza Maskat. Maskat. Saka taekwondo unozoita nguvai? Maskat. Oh, after mapedza zvima lesson of what was makusha zvetaekwondo. Eh. All right. So highest belt kana kuti belt iri pamusoro pe taekwondo mutaekwondo ndere kala ipi? Black. Ndo unokwanzo wato chibaba. Yeah, but mama you know you win aditika. So vatambi we taekwondo vanofarira ndanani? Same food. Wana tapa taekwondo food. Eh. All right. But chanoti ichi chakandoomera kutaekwondo chi. Hapana jambo ndoomera kutaekwondo. Hapana. Eh. Unozi rova zvese. Eh. So unopeka chi kana vakuenda kunoita training or tournament ye taekwondo. Tofeka gi. Mhm. Norwa gi rako. Eh. Zvinotora nguva yakareba sei kuti uzonzi munhu waane black belt. Ngwatura magori mangani kuti how long uchirowa? Then didn't. Aiwa, I mean kuti zvizonzi munhu akupiwa black belt andipa kuti uone white ka. Eh. Kuti uzosoka pakupiwa red black riya. Unungu watura time ya karebasi? Ya karebasi. Kuse. Kana shi kujukuma 2 years. Yeah. Unungu watu kwa pa kutuzi upo reblek rele. Mm. Ya asaka urugona. But unaita say, let's say training ya nyanyi isa paya. Unungu shifamisa say kuturambi kita training. Jino shifamisa. Then ndichi ramba ndichi ujitrain haumiri kustiri kutrain unoko chamba chungo uchiromba chungo roba chet banda ndikona une ma belt ari muhuro mako imbondudzo kuti wakama winner sei ngai balansa ndichi enda ndichi step change ndichi pozi ndikona wakabata gold. Wakabata bronze and that one is silver. Okay. So titange ni bronze. Bronze wakari wina rini? Bronze nda wina. Wangu waru wafutu munu? Eh. Wakafuwa wina?
Ndobva wina kuti resilver. Wari wina kupi? Ndari wina kumarondera. Kumarondera. Maenda ku tournament. Ku re gold. Ndari wina ku unoko kwarare. Kwarare. Eh. Wabva kuchivhu. Ndobva kwabva ro wana kwarare. Ndobva wina re gold. Wakapenga mpalo wangu. Saka ukapedza apa uenda kupi? Ndikwenda ku Swaziland. Mwana ku Swaziland. Wow, that's big, guys. Clyde is going to Swaziland. Anzi mukunda rini ku Swaziland? June. Mna June mno. Mwana ku Swaziland. Eh. Ulano rwana kuti ku Swaziland futhi. Eh. Ah, mpano wangu akutopisa. Sauto kwira ndingi ku Swaziland no rwata ikondo. Eh. Hey, hey, hey. Kana wakwenda sazondisira kwenda ne vanira. Dano no no ndi kusapota GG plus ndi nyona to make sure mpana nguchi mvura yekumwana ayo jiji make sure zvese zviripo urikwenda so sa did vago za unofarira kuti boxing wakatanga sei kuti zvoda zveboxing iwo yatango aindizvisa but manje apa azvikukonfuse kuti sometimes ku boxing kuda the way ukanda zvibakana kasela ne zvonota kuti aikonda zvikunetsera nozvibalansa sei Nashpalansa dinenge ndichi chinja kuti edangu pano uya kumba ehe ndoni wome bandidzidzi yes kuti kuti kati teiso ozvizve boxing ehe alrighty saka ite kondo kuda kuramba kutoita zvemakore here zvokurarama nayo kana uri kuita zvokunakirwa ko to ramba jenda It's a career, yeah. That's good. I'm super proud of you. Ndrukunzo kufara. Nizwa ruta. Nizwa ruta. Nizwa ruta. Zinu zaka naka izo zozo. Kuboxe nugo. Favorite boxer wako ndiani? Di Manyuchi. Manyuchi. Icho. Mama Nyuchi. Muri kuinspire vafana vanomukona vanyuchi muri kunakidza mufana uyu mufana ari kuspakwa neboxing dzenyu saka kuboxing uda kutorova futi kuti udango uda kuspecialize netaekwondo ndipirwa boxing uda kuboxing ikoko saka uri kuboxing obva kuti kunikikino aiwa ano ndanzwa kufara vaudza kuti zvinoita uya kuboxing tell them it out zvinoita uya kuboxing Zvinoita uya kuboxing. Exactly. So my friends akora auda kumhoresa ndiani izvezvi. Ara se. Auda kumhoresa, auda kumhoresa ani izvezvi pa TV. Ara kumhoresa. Pardon. Pardon, dear friend yako. Paddy, big shout out to you. Okay, thank you, Sha. Niku ya kwaita ndiwa gona, ndizika. Thank you so much. I will see you next time. Barungu jina kufaita, ndizi. Great. Maita basa murezi mwenye kona chirongo wa the genius kids. Shota tina Clyde. Mkuma na wikwa Musonda. Angari para baba. Baba wake is a boxer. Patrick Genda is mdara wake after this short break. Tinguti nyumu nyumu na baba wajo kuti. Waru kuzona se keria ye mwana. Waripa duze. Thank you so much. Keep it. Genius kids show. Every dollar sent home from the diaspora by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live life the EcoCash way. Welcome back to the Genius Kids Show. And like I said earlier, we've got our Clyde Musonda on the Genius Kids Show. And baba wake va joina varipo panapa. Baba wake is a boxer. Wa Musonda makadiko mudara? Andofara mwasimba. Ava tozi kuti mimi muri wezvibhakera-bhakera, you know. Chingotudze chidimbo about yourself. Okay. Inini ndonzi Clyde Musonda. I'm a former boxer. Mm-hmm. Actually izvozvi so ndaku ndine club inonzi Delta Force Boxing Academy as well as MMA. Saka parizvino anchatambi ndaretire saka ndaku
trainer, no manager, no promoter, ma boxers, yes, ma MMA fighters. Mm-hmm. Saka, the kwanza trainer, so I don't former WBC world champion kuda kwashi chwandire exactly vana tinashe madzwana vana ndodana nqube yes yeah vese vandi makava trainer no vese vao ndinot my products enyu my products wow that's really amazing and rikona mwana akutora tsoka dzenyu munyadze boxing ava enda mberi zvakarine taekwondo muri kuona sei mwana makamutarisa. Yeah, it's like and don't want to fire boxing because most of the time I don't get out of the phone yango saka but I need to watch boxing. Exactly. Saka I also become very interested in I'm into boxing. Saka ndavango takuti dichi ntingiro my boxing gloves. Yes. Saka I want to need my boxing gloves and now pamba mahombe. Mahombe yes. Saka end up ndazvozonotenga ma boxing madiki ma small boxing gloves. Wow. Yeah, ndovana tongonota from there mazvo kutanga ndachimona kuti anenganga angangakuti zvandomudzidzisa zvezve. Akuzvita kune vamwe but ndakazviona kuti anchimudza kuti aiwa boxing it's something it's a career and tsukudzisa kuti unorwa nevamwe shamwari dzako. Saka ndatoona kuti Sanga ndorova pano chidiki. Eh saka ndinoona kuti mazuva ano acharwi street manje. Akurwawo chikutekunda. Alright. Saka anongo avakadenana kwanenge achitamba kwako anenge achitotaura kuti ndokurova but ndakaudzana dedi kuti chi ndisarwa nevanhu. Asi ndokurova. Ndokurova. Yeah. Yeah, ipapo ndirikupa bada ndikona mukomana nemameda zaka 3 mamedas I now. It is all that mukomana ane chipo ndatada akaenda ku Swaziland. Imi mizembeki muri kunzwa sei about that? Ah zvinhu zvinofadza nokuti nongoziva kuti kana akatanga akadaiso ari mudiki 7 years old yes andika pachazonosikochi matime kuti she is now a senior kuma 17 yeah anenge atone a lot of experience exactly kazi ndotozvifarira nokuti he is good at school anorova kuchikoro achikoro anogona singaite exactly kazi ndinoona kuti mai nokuta sport kana kuti sport ino such discipline exactly kuti I'm not even afraid kuti achazopinda into drugs yes because anenge achiziva kuti kuchi ma sports kwa anodzidziswa kuti vanotozvira kuti chi yeah discipline bata ma drugs kana unopedzisira wakurova exactly tarisira kuti hayi wa future yake iji yakajeka ye mwana wega muna here are into that same sport name in fact vamwe vasikana because I've got ndine 3 vasikana and the last born ndiye mukomana oh as my sisters zvake vese ndaito vachikura ndaito ndaivadzidzisa but pamberi apa munhu munoziva nozvokuchuza yeah of course but third born musikana yeah I is into boxing but aita boxing achiimba kuti mamazwano anenge akufarira zvokuita. Oh handitika. Yeah zvokuimba. Sino tinoda kuzvitenda ngoti titaure nemi tichinzwo ino support yamuri kupa kumwana ndatari kuenda ku Swaziland makamugadzira chini. Ah takango ngona kuti at least ngatiunganidze imari yacho kuti timutengere chitiketi ndege kuzi vari kukuzi sponsor individual. Okay. Saka iye ndakatongozongona kuti aiwa regardimusponsor nimutsvagire chitiketi rake. Saka ari kuenda nechikoro chedekera muchamuperekedza. Achana namai vake. Ndochamuperekedza. Namai vake ndovachamuperekedza. Exactly. Aiwa ndanzwa kufara. So tati mukomana ambotiitira ka demonstration mbichana vanhu ane kaambotiitira mbichana but ati ambotiti imimi muripo so ndimunoziva zvamakamuticha ticha kuti imbodai timboona papa pa TV panapa. Pangana. Yeah. Je. Sure. 1 2. Je. Sure. 1 2. 1 2. Down. 2. 1 2. Hoop. 2. DJ Bright. 1 2. Get up. DJ Bright. DJ Bright. 1 2 4 2 3 4 4 1 2 3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 jump 3 jump 3 jump 3 get up 1 2 3 1 2 2
Wow. That's amazing, man. That's amazing. And, you know, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Thank you so much, Clyde, for coming. I'll go up and order next time. And Baba, you know, Tinder Shkuru, Clyde. And did you? Tinder Shkuru. That was the Genius Kids Show for today. And until next time, my name is DJ Ollah 7ON. So if you know of any kids in your area, please, probably your home, are very talented in any discipline, any area. The Genius Kids Show. Titaure Nevana is their show. Thank you so much. Until next time. Bye-bye. Every dollar sent home from the diaspora by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live life the EcoCash way. It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.